Ndichikutambirai zvekare pano paHadziradio 263 pano pachake ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani, tine vhidhiyo rakapfupi. Chichamboitika rakapfupi. Kapfupi akatengerwa mota naWikino Uchivhayo last year. Atengerwa mota naWikino Uchivhayo. Mota yakatengerwa inoshedzwa nezita rekuti Iro Aqua. Yakaita accident muna December. Yakatadza kugadzirika. Ndomutauro wazviri kuitwa. After yatadza kugadzirika, DCA abuda achikumbira futi mota kuna seWikino Uchivhayo. Hanzi nembiri yandinayo zvinoita here kuti ndirambe ndichikwira makombi. Dai manditengerawo mota. So da kusiyai muchiona video raagadzira mascreens esocial media. After wapedza kuona video utazvionofunga mucomment section kuti Kapfupi anodeserva kutengerwa imwe mota here kana kuti oramba achikwira makombi. Vadikani, vanhu vanotaura zvavanofunga mucomment section. Ini handirambidze kuti utaura zvavanofunga mucomment section. Much love. Kapfupi, vanhu vari kutaura zvakawanda pasocial media pamusoro pako. Kapfupi azodai, vamwe vachitaura neinformation yekunyepa yega. Kapfupi ari kurwara, Kapfupi akaita saka ndati ndiuye panapa nditi. Mumbozvitaurira mega kumhuri yeZimbabwe. Vanhu vanzwisise kuti upenyu hwenyu hwakamira sei pari zvino. Okay. Zviri sei mukuru? Ndandira makadi mhuri yeZimbabwe. Mashoko shuwa anotenderera. Neamwe manyepo. Semanozikanwa vanotsvaga nyaya dzekutorese dzekutoatauri kuti vanochitotaurwa I think zvine kuchizikamwa. Alright. Ndambokudzosei pamashure mbichana because pandasvika apa ndabona muchifamba netsoka. Ende zvinhu zvandinetsa manje kuti hamuna kana mota yamuri kufamba nayo izvizvi but seWikino last year vakakupa imota yamakakupai. But mota iyi handinomboiona. Zviri kuitika panyaya yemota. Chokwadi. Zvakanoitika kana nhasi handimbozvigara kuti ichokwadi here mukati manyepo. Ndakanoita tsaona muna Redhill. Alright. Dziri nguva dze 1 o'clock masikati. Mota anakuzoita rese itaira ngwanga rese pairi. Alright. Mona mai. Saka yakanopasa. Iyo mota yamakapera seWikino. Yakanoputika vhiri toita basa. Alright. Ndovyanotena. Alright. Aona mai. Ndivetiwe. Ngwanishi. Ndovyatena vyaroya. Saka munokwara? Ya kukwara kwakavaipo. Kwavaipo saka zoenda kuchipatara ngokuti Mwari vane nyasha. Arazobuda akati kuwara zvakanyanya. But pain muzapanda impact. Pane pakaoma. Alright. Saka tomboti seWikino wakateerera zvamuri kutaura izvezvizvi. Semunhu akakupai mota ibva yaparara, ibva yatena, ibva yaita beyond. Mashoko api amungada kuvaudza? Ndichipa kutenda kuna seWikino neshungu dzavo nekudongorera maartist. Vakadongorera maartist vakazoti aiwa maartist aya vanhu vari kutambudzika. Kuita sei vabatsira. Saka manje sinodzinza yedu aya. Pamwe kune zvairese zvinozvititeerawo. Waitwa zvinhu zvakanaka naiwo seWikino Uchivhayo. Kunogona kuti pakata mumadzinza zvinowanika izvo. Saka muri kutaura tsaona iyi zvinogona kunge zvairi connected nekumadzinza kwenyu. Zvinogona kudaro because mhepo dzangu dzangosumuka because hapana pandachisumuka baba. Ndoti buda mumba ndoti rege ndinoita tsaona. Unogona kubuda mumba uchitoonekawo. Vanhu vangu ndakuita sei? Ndakumboenda. Ndakumboendawo basi. Apa pamwe ndokutoendato. Kuzi hapana pandingabudista ndinodhumira hangu munoti. Sandizvoba. Alright. Saka kumafans enyu vatsigiri boza wana nokutsigirai vakawanda makatanga chibasa ichi kare. Saka vanhu kuna umwe munhu munoza kuna umwe munhu anototi inini munhu kungomuona chete ndendatoona drama. Muda kuti chiku vanhu yava vakadari vanongoramba vakamira nini? Matsigiri vangu ndoti aiwa ndokutenda zvikuru. Munotitsigira kubva kare wa 2001 kusvika pari zvino tichitosi. Saka toti aiwa rambai makadaro. Apa kukura kwezita badzi
vanonzi akafupuka kura kwezita nekurichengeta kwandakariita nekurichengeta kwandiita ino kasi kukura kwezita basi asi zvikwanisiro zvekune kusina hanzi zita rakakura but mari ishoma bcause vanhu munozoti kuna vamwe vanhu vanototi akapfupi pamwe life yaanotorarama life akapfupi ore imbowatsanangurire kuti life yenyu mimi yakamira sei life yangu ndorarama as usual sevamwe saka isi life kuti ndikati iri padenga stereka ilife yonguri iri normal but isina mari mukati upaona mai bcause vanhu vanototi kapfupi nenguva yakaita madhirama pamwe maybe munhu atori pamusoro munhu ane mazimota munhu ane dzimba munhu ane chichichi mungovaudza kuti chii munhu ane mashoni kukura kwezita badzi ani mangozvinzwa muri wezimbabwe hanzi kukura kwezita badzi asi muwallet mari inenge iri ishoma aiwa hawa manje handima ndinotenda nenguva yamandipa tangotiwo semunhu anodiwa nechaunga chezimbabwe ndimbouya ndimbotora padiki diki pamunongowatsanangurirawo kuti vazive kuti muriko uye life yenyu yakamira sei chokwadi maartist vanhu vanoda kutobatsira handiti bcause mabasa atinoita mamedia macho musina mari nguva kuna kushuwa chiri ngono kubhamba maona mai saka ativanhu vakango ndiri munhu akasimba paindastry iyo iyi saka ndokutanga tichengetei chipa kutenda kuna vaseni kuti aiwa ndiri mwana wenyu antoda kubatsirwawo makaita basa ndikamudzirwa sei mhepo dzacho masumukira dzakaita pakashata